Pamusoro tinochingamizana zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi ndichange ndida kunyanya kupinda mukati memibvunzo yamakabvunza zvichibva pachirongwa chapfuura nechirongwa chino chandakati tiri kuda kutarisa machallenges anowanikwa nevanhukadzi kana vachinge vabatwa mudzimu. Saka ndichanyanya kuda kuti tipinde mukati memibvunzo yamakabvunza. Handizotaura hangu zita kuti uyu mubvunzo wakabvunzwa nani, asi ndichapinda mukati memibvunzo yenyu. Mimwe mibvunzo ndakaita inonzi paraphrase, kuironga patsva zvekare kuti ingobudisa zvinenge zvichida kubvunziwa zvakadaro. Saka regai tipinde mukati memibvunzo yamakabvunza tione kuti tingaipindura sei, tingabatsirana sei mukati mekurarama kana munhukadzi achinge ari mugarwi. Regai tipinde mukati memibvunzo. Mubvunzo wokutanga zvanzi izvo: ukazozivawo mukati memba kuti une mudzimu, vekwako voti hatizvizivi, pangafambiswa sei? Ndiwo mubvunzo wakabvunzwa pekutanga. Kana ukazozivawo mukati memba kuti une mudzimu, asi uenda nenhaurwa iyi kune vekwako voti hatizvizivi, hatizvigamuchiri, tingazvifambisa sei? Kati pangafambiswa sei? Regai nditange kutaura ndichiti kana vedzinza rako vakaramba nhaurwa yavanenge wauya nayo yokuti pane vakuru vari pauri, asi iwe uri mukadzi wemunhu kana kuti wava mudzimai ari mukati meimba yevamwe vanhu, tingazvifambisa sei? Tine maoptions anokuona matatu. The first option ndeyekuti unokwanisa kuzvisiya zvakadaro. Imwe option unokwanisa kugadzira uri wega. Third option unokwanisa kugadzira nemurume wako. Ndo maoptions aunenge uinawo iwawo. Saka ngatitarise kuti pamaoptions aya akanakira chii, akaipira chii. Handi paoption yekutanga yokuti unongokwanisa kuzvisiya zvakadaro usina kugadzira mudzimu wacho. Ko izvozvi zvokusiya zvakadaro usina kugadzira mudzimu wacho zvakaipirei? Chekutanga ndechekuti kana pane matambudziko akakusumudza kuti uzosvika kun'anga kana kuti kuna chiremba kana kuna sahwira uchizobatwa mudzimu, uchinzi pane mudzimu unoda kugadziriswa, iwe woti ndosiya zvakadaro, zvinongoreva kuti nematambudziko iwawo zvichanetsa zvekare kuti apere. Ndo chekutanga mukati memusha kana mukati meimba yaunenge uri mucharamba muchisangana nematambudziko. Chero hazvo iwe wasiya zvakadaro, asi matambudziko awakasangana nawo pokutanga aida kugadziriswa, pakazobatwa mudzimu, matambudziko iwawo anogona kuramba achingokunetsa kusvika wagadzirisa mudzimu. Saka ndogona kuti number 1 is not an option, asi ioption yatinayo, asi it's not an option. Number 2 ndeyekugadzira wega mudzimu. Kugadzira wega mudzimu kuri nani zvako panongosiya zvinhu zvakadaro, nekuti pane zvikamu zvaunogona kufambisa nematambudziko anokwanisa kupfuura kana uchinge wagadzira mudzimu uri wega, murume asingazvizivi. Asi takataura tikati mudzimu wako unofanirwa kutambirwa mukati memusha, kati meimba yawapinda, medzinza rawaenda. Mudzimu wako unofanirwa kutambirwa. Murume wako pamwe ndiye anofanirwa kudira fodya pasi achitaura kune vedzinza rekwake, kana kuti baba vemurume wako ndo vanokwanisa kukanda fodya pasi vachitaura nevedzinza rekwako, kana kuti imwe hama yemurume wako inokwanisa kukanda fodya pasi itaura nevedzinza ravo iroro, kuti tine muzukurukadzi apinda mukati memusha, asi muzukurukadzi uyu ane vakuru vari paari, tatimufambidzane zvakanaka nevakuru ava. Zvino kana murume wacho asingazvizivi, zvinoreva kuti mudzimu uyu uchangoita sokukaruka zvekare wapinda mukati memusha mevanhu. Matambudziko ekukonana anenge akangofanana nekuti hauna kugadzira mudzimu kana ukazviita nenzira isiriyo. Saka kugadzira mudzimu uri wega kunodiwa kuitwa nenzira yakarurama, yekuti newewo unokanda fodya pasi woudza vadzimu vekwako woti tarirai kanhai vana mhofu tapinda mukati, kana kuti tiri kunopinda mukati, kana kuti tiri mukati medzinza revamwe. Zvino mukati medzinza ratiri iri varume vangu havatambiri nhaurwa yekuti kunogadzirwa mudzimu, asi ndatiregai ndigadzirewo ndisvike pazvikamu zvandokwanisawo. Imiwo chiendai kuvarume vangu munotaurawo nevadzimu vavo kuti vakunzwisisei kuti tiri kupinda mukati medzinza rekwavo,
asi vedzinza rekwavo havagamuchiri nhaurwa dzechivanhu dzemudzimu kuti vakupeiwo mvumo yekupinda mukati memusha kana kuti yokushanya. Nokuti ndaida kuzotaura kuti kazhinji zhinji kana ukagadzira mudzimu uri wega ukakwanisa kureverera zvakanaka, nokuti ndo panenge pane nyaya kukwanisa unoreverera zvakanaka kuti tiri mukati medzinza revanhu. Haikona ngozvisiya zvakadaro, asi kuudza vadzimu vekwako kuti vaendewo kuvadzimu vevarume vako vanotaura navo. Vadzimu vekwako vanokwanisa kusumuka vakanotaura nevadzimu vevarume vako, asi havapiwi mukana wese free range mukati medzinza iroro. Vanotenderwa kupota vachishanyira havo muzukuru wavo panguva yavanenge vachida, asi midzimu iyi haiti maonera pamwe kana paita dambudziko rekuti vangadanwa, kana kuti mudzimu yako iwo munhukadzi ingadanwa nevarume nemidzimu yevarume vako kuti svikaiwo pano mune zviripo. Hapana maonera pamwe apa, asi vadzimu vako iwo mukadzi vanenge vachitenderwa sezvo wakavakumbira ukavatuma kuti vaende kuvadzimu varume vako, vanenge vachitenderwa kushanya pauri. Nhaurwa zhinji inenge yanangana newe sangana. Saka imethod iyi ikaitwa zvakanaka yekugadzisa mudzimu uri wega, matambudziko mazhinji anokwanisa kuparara. Asi regai nditaure futi ipapo zvekare pazvinhu zvachazotaura kuda kwokupedzisira. Kana uchinge wagadzira mudzimu uri wega zvisingazikanwi nemurume wako, chigumira pafuko rokutanga pajenesa makwara. Ndichazonyatsozvitaura kwokupedzisa kuti nemhaka yei ndichiti kana wagadzisa mudzimu uri wega, gumira pajenesa makwara, usabata machira akawanda wanda. Then the third option ndeyekugadzira mudzimu nemurume wako. Kana uchigadzira mudzimu nemurume wako, tinoda kuti tisvike zvekare pa next question, tione kuti tingazvifambisa sei ipapo. Chimwe chinhu chiripo, mukwasha hautenderwi kungosumuka nemwana wevanhu. Wasumuka nemwana wevanhu woenda naye kun'anga kana kuchiprofita, kunobuda zvinenge zvichibuda vana tezvara vasingazivi. Pachivanhu chedu tinoti unofanirwa kupiwa go ahead nana tezvara yokusumuka nemwana wevanhu uchienda naye kun'anga. Unofanirwa kupiwa that go ahead nemhuri yake. Ndo zviripo ipapo, ndo chivanhu mamiri achakaita. Asi ndinogara nditaura ndichiti iko zvino tava nemacomplications akawanda ekuti pamwe kuti tizoteedza chivanhu ichocho pamwe zvichirema. Pamwe mwana uyu anenge asingatodiwi, hana mai varipo, pamwe pabarika iye mai vake vakashaya. Zvino hapana anenge kuda kumira naye kana kuti angati chimbodzosai mwana kuno tione kuti todini. Vamwe vanenge vachitovavarira kuti dai adzoka zvekare mukati memusha vasingatoditi varoro. Tichazvibata futi muchirongwa chino kuti saka tingazvifambisa sei. Asi apa ndikutaura kuti mutemo unoti chii? Mutemo wechivanhu unoti unofanirwa kufamba nemwana wevanhu wapiwa mvumo nevabereki vake kuti chimbofambai muone kuti chii zvamunenge maona ikoko, modzoka motiudza. Ndizvo zvinoitwa pachivanhu, ndo mutemo uripo pachivanhu. Ngatiendei mberi toti iwe wakaroora, wakapinda mukati memusha. Wapinda mukati memusha, wakataurirana kuti wakufambidzana nana tezvara. Muchifambidzana kudaro nana tezvara zvakanaka, mukati memba yako wozoziva kuti mukadzi ane chivanhu chiri paari. Aita chivanhu chiri paari, wozotaura nana tezvara kuti pane zviri kundiremera pakati pemhuri yangu. Kati mwana wavo ndiye anotoenda kuvabereki vake oti ini pane kwandakambofambawo ndichifambirawo nhaurwa dzangu. Ndichifambira nhaurwa dzangu ndakanzwa kuti kune vadzimu vari pandiri, vedzinza rekwake, voti hatizvizivi. Zvingafambiswa sei? Izvi zvinoda kuti tichienda pamubvunzo unotevera. Mubvunzo unotevera unoti iwo, zvakajeka here kuti mukwasha abatsire pakutenga machira nezvinodiwa nemudzimu wekwatezvara? Ndo chimwe chikamu chiripo ipapo. Ndo pamwe mubvunzo wakabvunzwa nemutereri unoda kuenderana nepatasvika izvezvi, kuti zvakajeka here kuti mukwasha abetsere pakugadzira mudzimu wekwana tezvara unenge uri pamudzimai wake. Regai nditaure ndichiti ndataura mamiriro anoita chivanhu, kuti chivanhu chakanga chakamira sei kana muchinge muchida kufamba nemwana wevanhu. Vabereki vake vaifanirwa kuzviziva.
asi zvino vabereki ava varamba, asi pamwe munotofambidzana pabuda nhaurwa yekuti pane nhaurwa yemudzimu, asi vabereki vake voti izvi hatizvizivi. Pamwe vakuenda kumakereke, pamwe pane zvavasingadiwo mukati mekuti vapinde mukati menhaurwa dzen'anga. Tinozvifambisa sei? Zvakajeka here kuti mukwasha abetsere pakugadzira mudzimu wekwatezvara? Regai ndidzoke zvekare panhaurwa iyi nditaure ndichiti, kana ini ndieta mukadzi wangu akabarwa chivanhu, vedzinza rake vakati kwete, zvakajeka here kuti inini ndichigadzirisa chivanhu chiri pamudzimai wangu? Zvinodiwa kutanga kuitwa apa kana mukadzi achinge achipinda mukati memusha ndechekuudza vedzinza rekwangu kuti tane muzukurukadzi apinda mukati memusha, achange achivesawo moto, achange achibika. Zvino mukadzi wangu wandatora kana wandiri kunotora anogona kuuya nezvakawandawo zvanenge akabereka. Ndati ndigare ndakuudzai vana sekuru nana mbuya nemadzitete ose kuti ndakunotorawo mudzimai kuti apinde mukati memusha. Kana pane zvakaberekawo zvakanaka tozvigamuchira, kana pane zvakashata vana sekuru tichazama kuzvigadzisa tirwise kana dziri mhepo dzakashata dzinoda kudzingwa. Hapana chakaipa pakuti murume agadzirise mudzimu uri pamudzimai wake, asi chinhu chandinokurudzira ndechekuti vabereki kana kuti hama dzemukadzi chero dzichiramba idzo kugadzirisa, asi dzinofanirwa kuziva kuti muri pazvikamu zvakaita sei. Izvi ndikuzvitaurira pane mumwe mubvunzo tichasvika futi pauri mugonzwisisa kuti zvakakosha kuti chero vachiramba asi munge muchivaudza zvikamu zvamuri kubata, zvamuri kufamba nazvo. Chero ivo vachiramba vanofanirwa kuziviswa kuti iko zvino tapa chinhano chakati, iko zvino tapa chinhano chakati, iko zvino tapa chinhano chakati. Kana uri mukwasha hautauri nana tezvara uchiita sekuti ndiwe uri pamberi penyaya. Kana ndine mudzimai wangu anonzi Maitari, Maitari vakakuudza here kuti kune kwavakambofamba? Hauti ndakafamba navo. Kune kwavakambofamba vakanzwa nemudzimu, vanga vakutaurira here? Ishoko rinofanira kusvika kunana tezvara, voti hongu vakataura asi isu hatizvigamuchiri. Makuenda pane zvimwe zvikamu uchibetsera mudzimai wako, hauti ndakazotenga machira, nokuti zvinotenderwa chero kare. Mukwasha aiti pari kugadzirwa mudzimu womudzimai ainzi mukwasha tinokumbirawo kati mbudzi, mukwasha aikumbirwa tinokumbirawo kati zviyo. Mukwasha aitenderwa kuisa ruoko rwake pane zviri kugadziriswa mukati memusha, aitenderwa zvakanyanya. Ndakati ini chero paidanwa mudzimai wake kuti adzokere kudzinza rekwake kana rezitete, mukwasha aitotarisirwa kunzi avepo achiona zvinenge zvichiitika mukati medzinza kwaakaroorera. Aitone zvimwe painzi apa mukwasha tokumbirawo kuti udai, apa mukwasha tinokumbirawo kuti udai. Saka mukwasha anokwanisa kugadzira mudzimu wemudzimai wake, asi haatauri kunana tezvara kuti ndini ndiri pamberi pakugadzirisa mudzimu uyu. Anotaura achiti Maitari vakafamba vakanzi vane mudzimu. Maitari vakakuudza here kuti vakatengeswa mucheka wakadai kwavari kubetserwa? Chero iri mari yako iwe uri kuataridza kuti indozvigamuchira, handina dambudziko nazvo, asi vakakuudza here kuitira mangwana. Saka chakaipa pakugadzirisa mudzimu womudzimai kugadzirisa musina chamuri kutaura kumhuri yemudzimai, ndipo panozoita dambudziko mangwana. Kugadzira mudzimu womudzimai, kubetsera mudzimu womudzimai, kubudisa mari muchiti Maitari ndinoda kuti zvinhu zviri pamuri zvigadzirwe, hapana chakaipa. Iwewe unofanirwa zvekare kunge uchitaurirawo vadzimu vekwako kuti nhai vana sekuru, muzukuru wenyu wanakati ari kupinda mukati memusha akabatwa nhaurwa yekunzi pane vakuru vari paari, asi vedzinza rake vari kuramba. Zvino tati imba haingawi, imba haingaputsikire pamusoro ipapo. Saka zviripo zvikamu zvatiri kuda kuti tifambise kuti tigarewo mumba nenzira dzakanaka. Ndati vana sekuru ndikuzivisei, vana sekuru havarambi
kuti ubetsere mudzimai wako nedambudziko rinenge rawira mudzimai wako. Zvangofanira kuti mudzimai wako owirwa neurwere, munotoudza vedzinza rekwake, mozoita zvimwe zvamugona kuve muchiita, asi waudza vedzinza rekwake kuti pane urwere huri pano, woona kuti vanotora action here. Kana pasina action, iwe unenge kuti maitari vakambofamba neurwere hwavo vakanzwa zvakati. Ukaita sekuti iwe ndiwe uri kutungamirira, ndo panoita matambudziko zvakanyanya. Zvino ndiri kuti unofanirwa kuudza midzimu kwako, wobetsera zvinenge zvichibuda mukati mematare kwamunenge maenda. Unofanirwa kuve uchitaurira vemhuri yekwake, chero vasingadi kupinda mukati mazvo, asi vanofanirwa kuve vachizviziva. Saka chinhu chakakosha ndechekuti musaita secret yemhuri yenyu, nokuti secret iyi inozorwadza kana takuenda pamubvunzo unotevera. Ngatipinde pamubvunzo unotevera, mugona kuti secret yakaita seiyi inogona kurwadza. Mubvunzo unotevera unoti, ko kana vedzinza nemukadzi wangu vasingadi kugadzira mudzimu wacho, iwe hombarume wogadzirisa neharanga yako, munozoita sei pamachira acho kana izvo zvisina hama mukati? Magadzirisa nemukadzi, iwe murume nemukadzi muri mega, machira acho munomafambisa sei idzo hama dzeharanga dzisingazivi? Murume anokwanisa kukumbirira kuvadzimu vake kuti vagamuchire machira aya. Takati pasi chigare machira aya kuti apinde mukati memhuri yemurume, machira aya aitobikirwa doro. Asi nazvino chero zvakadaro, doro risina haro kubikwa, pamwe hama dzemurume dzinge dzisingadi kuzvinzwa naurwa yakadai, murume anokwanisa kukanda fodya pasi okumbirira kuvadzimu vake kuti muzukurukadzi wenyu ari kuuya nemachira ahainawo. Ndo zvinhu zviri easy and straightforward kuti zviitike. Asi regai titarise matambudziko ekuti imi munongogadzirisa zvinhu izvi muri vaviri chete, musina kuudza hama dzemukadzi kuti ndo zviripo, tine machira auya nemwana wenyu mukati memusha wedu. Matambudziko acho ndeapi? Nhaurwa dzakadai dzinoda kuti veukama vekumukadzi vange vari pakati penhaurwa dzakadai. Nhaurwa dzakadai hadzidi masecret, nekuti mangwana hama idzodzi dzinokupandukira, mangwana dzinogona kukudza kuti wakarombesa mudzimai wedu. Saka zvinoda kuti hama dzacho chero dzichiramba, iwe kana une munyai wawakashanda naye uchiroora, ndiye munyai waunongoshanda naye uchituma shoko kuti chero vachiti tinopinda chechi zvekufa zviya zvavachiti isa hatidi kudzwa zvechivanhu, unongotuma shoko kuti mukadzi wangu kana kuti mwana wenyu akafamba akanzwa zvakati, mwana wenyu akafamba akatengeswa machira, ava nemachira aainawo. Ndoda kuti muzvizive, zvinoitira mangwana kana machira aya akuchionekwa mukadzi uya afa, iwe unonga kuti izvi ndakakutaurira izvi, hazvisi zvinhu zvitsva. Chero vakada kuomesa musoro, asi vanoomesa musoro vachiziva kuti inhaurwa yakapinda mukati menzeve dzedu. Zvinenge zvakukwavari kuti iyi nhau ndakakutaurirai, mudzimai wangu aizamawo kutsvaka upenyu hwake, ndonzira yakashandisa pakutsvaka upenyu, akanotengeswa machira. Ndikakuudzai kuti mudzimai atengeswa machira. Zvino kana zvakadai mudzimai wangu aparara, imi ndima kutaura kuti moita sei nemachira mudzimai wangu, nekuti ndakakuudzai. Saka kana uchinge usina kuudza hama kazhinji zhinji dzemudzimai dzinogona kukuripisa kana dzinogona kumaramba. Ndo zvinhu zviviri zvinoitwa. Vakakuripisa vanenge vaita nhau yakanaka zvikuru kuti vanokuripisa vachiti iwe wakafamba nemudzimai wedu tisingazivi, mukanoita zvamakaita ikoko, kuti titore machira aya tinorasa. Zvinoda kuti unge uchitipa kana kuti mombe, unogona kutobudisa mombe chaiyo panhaurwa dzakaita seizvozvo. Asi kana riri shoko rakapinda munzeve dzavo, chero vachida kuripisa vanoripisa vachiziva kuti iri shoko iri rakapinda mukati menzeve dzedu, vanotaura newe zviri nani. Kana uchinge wakambosvitsa shoko kuti ndo zviri mukati memba yangu, hazvidi kuti muite masikireti, nokuti vazhinji vanoti hama dzedu dzinoroya, kune vanhu vari kudhonzerana nesu mudzimu, kune vanhu vasingadi kuti mudzimu ugare pamudzimai wangu. Iwe murume, nhaurwa dzakadai dzinozooma mangwana. Ndizvo zvimwe kana mudzimu uchinge wakubuda, toti wagadzirwa wakubuda pamukadzi,
ndo zvinhu zvamokwanisa kuti secret kuti mudzimu hauzombofi kana munhu afa hauzombobudi pamunhu iyeye. Izvozvo kana zviri zvopamasvika munogona kuti izvozvo ndozvamugona kuti secret kuti mudzimu wakubuda. Asi nhaurwa yekuti mune machira asekuru, mune machira ambuya, amatenga pamukadzi wako, nhaurwa iyoyo haifanirwi kumbofa yakaita secret, nekuti nhaurwa dzakadero dzinonetsa mangwana. Saka chandiri kukurudzira ndechekuti musaita secret kana uchinge uchifamba nemwana wevanhu. Musazviita secret kana muchinge makutenga machira emudzimai wako, nokuti zvinozoomera iwe nesecret iyoyo mangwana. Ndichingotaura kudaro ndoda kupinda futi pamubvunzo wokupedzisira panhaurwa iyoyi yemukadzi anenge aita mudzimu. Zvonzi izvo mukadzi toti aroorwa kasi haasi kuziva kuti ane chikamu chevakuru, then ozofamba ega ozvibata, kasi ozvifambira ega zvisingazikanwi nevekudzinza kwake, and zviri secret food kwaakaroorwa. Akazofa manje panoitwa sei pazvinhu zvake? Ndo nhaurwa apa toda kutarisana nenhaurwa yemudzimai anoita zvinhu secret. Kana mudzimai wafunga kushandwa mudzimu zviri secret, chirega kutenga machira akawanda. Chingova nejira rechenesa makwara, chenesa makwara riya riri 1, nokuti iroro harinetsi. Chero mangwana wazofa harinetsi pakugovewa. Vanogona kuti ranga riri rake raendesa kuchechi, ipapo hapashungurudzi vanhu. Chakaipa ndechekuti kana uri wega uchidata secret kudzinza rako, uchidata secret kwakaroorwa, wochitenga micheka yakawanda, wava kuparira vamwe. Regai titaure ipapo, wava kuparira vamwe, nokuti uchaviga micheka iyi mumba, asi musi waunofa micheka iyi inogona kuonekwa kana kusaonekwa. Kana ikasaonekwa, chero ikaonekwa ikarambwa, ziva kuti uri kuparira vana vako ngozi. Uchamuka iwewe uchimukira dzinza iri, including vana vako. Uri kuparira vana vako ngozi. Hausingoparira vedzinza kwawakaroorwa chete, uri kuparira nevana vako ngozi, nokuti uchamuka uchida zvinhu zvako zvaunenge uchiti zvakapararira mukati medzinza iri, asi zvisingachazikanwi kuti zvinhu izvi zvakanga zviri zvinhu zviko. Isi takagova 1 hembe dzese dzakangobuda paya, ko mhepo iyi yakusumuka ichiti zvakutoda kuti mhepo iyi ifembwe igotaura kuti ndakanga ndine machira angu andakanga ndinawo mukati memusha, manga musingazivi, ndo machira andakuda. Asi makutoona yatove ngozi, yatova mhepo yakuita zvokufembwa kuti itaure. Saka ndoda kukurudzira kuvanhu kadzi vazhinji vari kugadzirisa mudzimu secretly, perera pafuko rekutanga jena. Musabata mafuko akawanda, nokuti fuko iri chero rikava pachena murume haakachamadzwi nazvo. Rogona kuita sedhuku rako, rogona kuita semucheka unongosunga mangwanani, iwe uchiziva kuti uyu mucheka wana sekuru. Asi kana wakuzenda nemwe micheka iyo inorema, wava kuparira vana vako ngozi. Micheka ikapararira mukati medzinza, sezvo iri secret isingazikanwi, ikapararira mukati medzinza, uchamuka uchida zvinhu zvako zvakapararira mukati medzinza iroro. Saka ndiyo nhaurwa yandati ndikurukure nemi panhaurwa yokuti mukadzi anopinda mumusha asi asingatauri kana asingazivi zviri paari zvozozikanwa ava mukati memba. Ndazama kuti topic iyi iri very broad, asi ndazama kuti ndikwanise kuita muchikamu kana munguva diki yatanga tiinayo. Mimwe mibvunzo haina zvayakunyanya kuoma, sekuti zvinotenderwa here kufambidzana nemudzimai akagarwa nevakuru, mese muri vaviri mune mudzimu? Hapana chakamboipa kuti mukadzi wako anenge ane mudzimu, iwewe unenge uri mudzimu. Asi takati chikuru mudzimu womukadzi unofanirwa kugamuchirwa nevadzimu vekwako, kuti zvisarwisana mukati memba. Ndakati imba zhinji dziri kuparara nekuti mudzimu ikatanga kukweverana mukati memba isingazivani, pasina akaudza kana kuturira vadzimu vake kuti ndo zviripo. Muchangona muchagara muri vanhu vanenge vachiti tine mudzimu, asi muchingokwesherana mukati mekurarama. Saka hapana chakaimba kufambidzana nemunhu ane mudzimu wene mudzimu, asi zvinoda kuti mukadzi audze wekwake, iwewe udza wekwako. Kana wakutora mukadzi wako, unofanira kuudza wekwako kuti ndakutora mudzimai, asi mudzimai uyu ane vakuru vari paari. Mogamuchirawo
mudzimai kana muzukurukadzi wenyu mugamuchirewo nevari paari. Hazvidi kungoitirwa murima, zvinopa matambudziko mukati memba. Mumwe mubvunzo wandingaita mubvunzo kupedzisira unoti, kana uri kapwerekadzi wakagarwa nevakuru, ungaita sei kuti vedzinza vatambire doro richibvuviwa? Hakuna chivanhu chokuti tinomanikidza vabereki vangu, tobatikidza hama kuti zibikire doro. Sometimes zvitori dangerous kuti uti vanhu, ndakataura ndakambozvita zvokuti unoti huyai tibike doro, kune vamwe vanozoshereketera doro iroro kana vasingadi. Iwe chako chikuru kukumbira vedzinza rako kuti ana sekuru, itai kuti mukati medzinza nditambirwe, vanhu vatibikirewo doro mukati medzinza. Asi rega ndaona chiti ikodzero yeumwe neumwe kuti ndinoda here zvemudzimu kana kuti handidi. Hatikwanisi kumanikidzira munhu kuti tenda zviri pandiri kana iye asingatendi. Neniwo handidi kumanikidzirwa kunzi tenda kana kuna Jesu Kristu, tenda kune zvakati, ini ndisikadi. Saka hakuna munhu anomanikidzirwa, asi isu chatinoita kukumbira kune vedzinza redu kuti dai mabatanidza mhuri pamwe chete, dai maita kuti zvikamu izvi zvifambe vanhu vari pamwe chete. Umqambisi the African teacher, ndatenda.